Splash. Me vana vamware Ngatiteerere sinoda shoko. Me vana vamware Ngatiteerere tora kweshoko. Me vana vamware Ngatiteerere sinoda shoko. Me vana vamware Ngatiteerere tora kweshoko. Me vana vamware Ngatiteerere sinoda shoko. Me vana vamware Ngatiteerere tora kweshoko. Me vana vamware Ngatiteerere sinoda shoko. Me vana vamware Ngatiteerere tora kweshoko. Rangarira nguva yachona Jona wakatumwa kuenda kuNineve kusateerera wakuchinja kuenda Tashishi. Rangarira nguva yachona Jona wakatumwa kuenda kuNineve kusateerera wakuchinja kuenda Tashishi. Rangarira nguva yachona Jona wakatumwa kuenda kuNineve kusateerera wakuchinja kuenda Tashishi. Rangarira nguva yachona Jona wakatumwa neshoko ndokusateerera wakuchinja kuenda Tashishi. Rangarira nguva yachona Jona wakatumwa neshoko ndokusateerera wakuchinja kuenda Tashishi. Me vana vamware Ngatiteerere sinoda shoko. Me vana vamware Ngatiteerere tora kweshoko. Me vana vamware Ngatiteerere sinoda shoko. Me vana vamware Ngatiteerere tora kweshoko. Me vana vamware Ngatiteerere sinoda shoko. Me vana vamware Ngatiteerere tora kweshoko. Me vana vamware Ngatiteerere sinoda shoko. Me vana vamware Ngatiteerere tora kweshoko. Rangarira nguva yaNoa Noa wakatumwa neshoko ndokusateerera vanhu vakaramba kuteerera. Rangarira nguva yaNoa Noa wakatumwa neshoko ndokusateerera vanhu vakaramba kuteerera. Rangarira nguva yaNoa Noa wakatumwa neshoko ndokusateerera vanhu vakaramba kuteerera. Rangarira nguva yaNoa Noa wakatumwa neshoko ndokusateerera vanhu vakaramba kuteerera. Rangarira nguva yaNoa Noa wakatumwa neshoko ndokusateerera vanhu vakaramba kuteerera. Rangarira nguva yaNoa Noa wakatumwa neshoko ndokusateerera vanhu vakaramba kuteerera. Me vana vamware Ngatiteerere sinoda shoko. Me vana vamware Ngatiteerere tora kweshoko. Me vana vamware Ngatiteerere sinoda shoko. Me vana vamware Ngatiteerere tora kweshoko. Me vana vamware Ngatiteerere sinoda shoko. Me vana vamware Ngatiteerere tora kweshoko. Me vana vamware Ngatiteerere sinoda shoko. Me vana vamware Ngatiteerere tora kweshoko. Ndipei nzeve dzokunzwa mwaka uno. Ndipei maziso ekuona Baba nguva dzino Baba. Ndipei nzeve dzokunzwa mwaka uno. Ndipei maziso ekuona Baba nguva dzino Baba. Ndipei nzeve dzokunzwa mwaka uno. Ndipei maziso ekuona nguva dzino Baba. Ndipei nzeve dzokunzwa mwaka uno.